Sports Studio. ENT. EMG Sota. Chrissy again. Imi maingana usafunge ndo kututa angori mawexi andirikuita aukasondi chita ashifambe po bepi ndinokuda usamfarira do rudo tikatika bebi kufamba lo give me your love I want more Shayena nepiko Mwenyama ndinotatawo Iwe uchigara uchenyepa Ngori busy Taiko tata seiko chita Iwe uchigara uri busy Saka baby sandi daroka andifunga ndikazvigona baby zvaronga unondiudza pandaporonga pane kunditita usandidaroka chandinoda kudanana tichifadzana rudo tichipanana usabvarise wangu mukana uri mangu kamuhana Shayena nepiko Mwenyama ndinotatawo Iwe uchigara uchenyepa Ngori busy Taiko tata seiko chita Iwe uchigara uri busy kukara ndiri busy azireve ndakuchita bepi ndiri kuhasela kuti wane kukuta imi maingana usafunge ndokututa angori mawexi andiri kuita aukazondichita ashifambe po bepi ndinokuda usamfarira do rudo tikatika bebi kufamba lo give me your love I want more